Didzaman. Yo, wabani. Boyre. Buda seko mnyana. Ayo, bo matsika kana. Nasi matsiko. Matsiko na Didzaman munyowani. Po mkwende makasobu. Mkwende tamba, mkwende tako chengeta. Chawesa pakanaka. Asima atendo ka. Maya. Kumbo chinja uvingidza chi. Mbovingidza maweki, mbovingidza vanhu. Yeah, because nepo wangu wasvika wozongobviswa ka ndipo pane zvinenge zvichiitika handiti. Pane zvinenge zvichiitika plus kurasisa vavengi. Nayo hando yacho. Otherwise mawex boy. Aiwa mawex boy ndara. Can't complain. Mukubika music. Tikubika machuni ndara. Tikudonha chimuka unokuziya kuti chitira cho unorwadza but atina zvekuchiita ndo basa. Saka zvamai manje mukura mawex nani? Zvamai manje ndingoshanda ndega. Handina management, handina wandoti uyu ndiye wandikushanda naye chaicho. But ndingoriwo munhu wekuti pangoitawo basa. Tikaonawo vari kungodawo kuti Ajita wapindawo rhythm tinopindawo. Ajita yatishire video toita tongoita waiziya. Ndingori munhu ari free ndingoshanda nevanhu vese vaiziya. Saka aufa music industry zvikuitika kana kuti zvichiri pasi? So far zvikutonge zvida kuita but zvine ka-challenge ringaita kakakurisa karipo. Machallenge acho ndo atoda kunzwa futi. Kusunga zvakasunga mndana. Time ine ndio time yazvinotosungisisa wese. Waizi because ndonguva yemuedzo waizi. Ndonguva yekurwiswa nekurwisa. Saka unongofana kutorwisa obudirira. Waizi but ma-challenges akawanda. Ndifunga yaya ma-challenges ese kuti takanosiya vanhu kwataishanda nako chichichi plus mari futi waizi zvinosati zvaunyasopinza. Saka ma-challenges akawanda. Tikada kuti tonye ma-challenge mndara tosvika mangwana waizi but chanongoziya ndiyoti mangoma akaoma, mangoma anorwadza. Ma-challenges aripo mahombe. Ichokwadi. Aripo ma-challenge aripo. Saka waiwe ushanda wega uchadza kushanda nevamwe uchimboti wakabva kuendoko uzifamisa sei? Zvinoitika vanhu kushanda pepeka vanhu havazvinzwisise waiziya because patinoshanda tichishanda isusu nemunhu wandiri kuti ndiri kushanda naye waiziya. Sometimes mafanzi anogona sematauriro anoita vachishona kuti chinoziva ivhu kuti mwana wembeva anorwara waiziya. Amumbofe padzimwe nguva makanzwisisa zvinenge zvichiitika mashandiro edu atinenge tichiita waiziya. But kana ndichinge ndatotaurawo kuti vakomana ndiri kutsva waiziya munofanira kundinzwawo kuti aiwa zveshuwa mukomana kuti ari kutsva kuti nditi uda kutsvirei uda kubvirei ramba uri ipapo. Saka chinoitika pakushanda mashandiro ekuti vanhu vatinomboshanda navo especially kumangoma handiziva kuti tendency yakaita sei but vanhu vakawanda vane beef kuti vakashanda naartist vakaona kuti artist anogona kuzosumuka. I think chimwe chinhu futi chimwe chakanotikwadza futi waiziya inhau yayo yekuti vanhu vanenge vachitya kuti artist anozobuka kana aita kana arira waiziya. Mufano ndaimbotigara apa mangwana ndiye akunditi gara apa waiziya. Zvimwe zvinhu futi zvinoita kuti vanhu vade kutinya level vade kusunga mawex waiziya. Saka tikatanga kushanda tisinoti hazvishuwa mufana ngoma anorowa ngoma mufana roera nja mangoma because nyaya iri paipa kusida kukundwa ndo kunonyanya kunoita kuti basa rimu rizonetsa. Saka mune muchitsikirirana tichitsikirirwa because tinoida kusumukawo but mumwe anenge achitoti uyu mufana ndikampusha mumbare muno manozorira ndiye anobva atoita Mr. Mbare vanyowani. Saka rigandirame ndakamukanda tasa waiziya. Mufana nemaroero ake because ona chinoitika munhu anoende plus futi chimwe chamunofanira kuziva kumangoma vanhu vaya vekuti vanogona kuimba chaizvo vese vanorowa mangoma kashoma kuvaona vachinyasotamba vese waiziya. Shasha to shasha hazviite. Saka mutinoona kuti pana for example pana Winky D naJa Praiser patonika kutokakatirana kanenge karipo waiziya because vese vakapenga. Saka ukaona anenge achida kuti aramba akanyoiswa pasi kana kuti aramba achingobvuma yese inenge ichiitwa iye inenge toriwo tsvimbo plus chinoitika futi chinyatsoonekana pafeya manje mundare mimi mukanhonga goridhi waiziya chigodo chegold mamasangana nemunhu panze apa
obva kuti ndokupa 100 US pachigodo chachegold chache. Imimi munototi wangu azviti because ukuziya value yechinhu chawinacho. Saka inini nemangoma angu marora ndichichimaita nemareterwa anenge achiitwa music yangu ndinotoziva kuti machuna boys anoreacha to this level. Saka that ndisakuona kuti zvinezvi kuti mangoma ari kufa, mangoma aparara, mangoma ashaya, mangoma zvikuenda kumudondo because ezvinezvi maproducers aya they're now working nekutarisa kuti artist uyu akapusa. To be honest, hakuna artist anonzi akapusa. Hakuna. That's why kuti kunation cheko munhu waitofunga kuti akapusa patiti tese ndibva njoka. But vakazoshamisa kuti mfano kuti ufunga kuti akapusa uyewe atine machannel akutoziva zvema vakatoshamisika nechi takatoshamisika kuti inini akutondiudza mumwe kuti iTunes akadai zvima iTunes zvinozotorwa mari so waiziya. Saka kumangoma hakuna munhu anonzi akapusa. Artist chatoita kuti apinde mubooth ari wesong. Musazombofamba kabhaizwa kuti mukaona artist awo yakapfeka kana kabhurugwa rakabvarwa achipisa tsitsi. Some of anozotanga kushowa namatsukana zake. Waiziya. So chingoripo ndechekuti atifanire kudzvinyirira vafana because vafana vanenge vachiziva. So pamunoita macontract nevafana pepe kana patinoita macontract nevanhu vaya waiziya, they have to understand kuti artist achazodawo chakadai waiziya, artist anodawo zvinhu zvakadai so waiziya, toitirana tobudirana pachena waiziya. Saka iyo relationship yako nasekalazi yakamira sei because iwe waimboshandira ikoko? But zvamanje yangu nemukomana mukoma ende hazvichinji ende ndinomurespect ende nditomuda zvisingaiti waiziya because tisingatauriwo makaipa paripo pavakabata mukomana pakaita kuti zvinhu zvitese zvisvike, but pane paainge akudhomoka zviri wese waiziya. Ipapo ndopandikaitawo magatsi ekuti ndikakwanisa kumuudza kuti aiwa ndarapa zvinhu zvaita zvamakuita paite waiziya. Paposition yedu isusu pange pakutoiswa zvimwe zvapfana waiziya, pekuti nditonoti iri pena rangu kai waiziya, obva wanobayirira chimwe chimfana chinotoza kuti iri pena rangu. Saka ipapo ndopandikazi ndamuti aiwa mudari yamuita iyi aiwa haisiriyo waiziya. Saka tikatoonesana vanhu plus mangoma nomadira futi chinhu wani waiziya, hakuna munhu anonzi uyu ane mafans waiziya, mafans aningi, hakuna munhu anonzi ane mafans. Ende mangoma akanakira chinhu wani waiziya, vanhu mafans anoteerera munhu wese ende mukana unopiwa kumunhu wese. Saka hakuna munhu anozozita inini ndakanyanya kupenga Sterek kudarika because dai mafans ese ari awingidika isusu taisatoimbawo because mafans ndi awingidika waiziya. Ende kune vamwe vanhuwo vane kuti havateerere zita. There are some of the people izvezvi nanhasi uno vanototaura kuti nyange vakatokura naye kana zvacho because inini ndogara mumbare kunational bandoswera mumagaba handina ndaitofunga kuti pamwe ndichazenge ndichitorohwa unzi aita sei, but ndikatarisa kuti 99% yevanhu vanoswera neni vanenge vachitonditi you did the wakagona waiziya, mukomana akaporonga so. Saka kune vamwe vanhu ende tinototenda futi vanhu vakafanana nevavo ndo vanhu vanotigwinyisa futi vekuti havateererere artist zita, havateererere kuti ndiwingi D. Saka ora tikurova kuti muri kuti wingi D akamuka achiti chakazodai chakadai tobva tati chocho chese ndizvozvo. Aiwa, it's not like that waiziya. Kune vanhu vanototeerera kuti no mupana ariwa so wotipusha machuni. Saka musi magood books sei? Kana muchiti magood books inoindira kuti hamusi kuwirirana? Inini kana akatondimaka ndiye akandivenga waiziya, but inini nandomuvenga because ndakasiya basa waiziya. Ndakasiya basa zvakanaka mudharaina andichaita se andichara basa ndachinja ndakasiya ndaba ini andomutuka kuti kutseke vangu vangu ezvi zvakufambisa mastatement kuti hama yamfana kutuka akaita sei akashauta akaita sei, but ini ndakangotora kuti inini varume yamakuita yachita chinhu chacho nditochida mudhara handidi kuchiparare because paya Tawanda anga agadzira bhomba ndionesa maifera waiziya, anga agadzira bhomba rekuti anga asvika level kuti mangoma anga achapinda mumwe make ende kana chimuti cheche chaari kushuwira chaari kuda that was period yekuti aifanira kunge achachiwana waiziya, but akadhikinyidza zvinhu takatarisa ende ndochimweni chakandorwadza mudare kuti akapaza areka yanga yavakwa yatakatavaka zvakanaka kuti kwainge wakutozivikanwa kuti amaya kune maartist so yane chinhu iri kudai waiziya,
but takatombomupa mukana chiti maybe mukomana achagadzirisa zvinhu but tikaona kuti ezvinezvi hakuna chikuitwa kwega mudhara hakuna chikuitwa hakusisina chinonzi Yala Nation handisi kutuka mudhara kana kuita sei kana iye aripo apo ndomuudza kuti hakusisina bozovatsa kuti iye masongs ake marekodheri akuita mukomana ari kuenda kuna Simplex obva arekodhwa song naSimplex obva atora tag rekuYala Nation obva abayirira panhamba rake naSimplex ndo maproject ari kuitwa saka tingati Yala Nation yagadzira chinhu and even iwo acho maproducers acho toshamisa kuti ameno kuita sei waizi nekuti isusu toziva kuti ndikanzi song yaiswa tag reChusport tairekodha kuChusport waizi song yarekodhwa kwakadai so yarekodhwa kwakadai so isusu tikati ndikati ndaenda kusonda inini ndasumuka ndobva ndaenda kuAmerica ndobva ndanorova namba rangu naDJ Khaled ndarova namba rangu naDJ Khaled ndobva ndaisa tag rangu kana kuti kanzi Levels Production iye asina gadzira chinhu hatina zvataita hapana zvamunoita Yala Nation ine producer makambo have you ever asked your question kuti producer anoshanda kwega ndiani why Malone T akabva kwega waizi colors must bring back those people vaakabvisa mudhuzi vanomuvaka vanhu vasara navo ava they are not good they don't like ghetto youths they are the one vari kumupa bad influence chinhu chechi hatidi kuti chiparare tainge titori nehope waizi with that movement of Yala Nation a very big hope tainge tikatarisira zvirombo kuti that thing is going to bring Zimdance because ngatitarisei mangoma vakomana dhanzi ronanga kumawere harisiro dhanzi rataiziva iri dhanzi raitaiziva harisiriro iri toda kuti dhanzi rataiziva ridzoke and vanhu mafanzi ivava mafanzi achananga achituka kuti Didzaman go to hell Didzaman chi they have hope vainge vatori nehope nechinhu chechi saka ndinotorwadziwa mudhara ndotombomuka kumatikofu o'clock ndinyazofunga kuti but chakaenda nekupi chinhu ichi tarisa pamagaba tarisa pamatapi waizi every youth was going to nyango isusu zvatakutoitawo chimushidza chiti tawanda tichitaitawo muti boss taipfugamawo tichitotanga kuonana naye waizi but takazvina kuti marabishi aya amahombwe akuitwa sindi razotama raiswa kunationary kwanamega b kwamega b kwabviwa kwaendwa kwakadai so waizi rongekai guys itai zvinhu chaizvo lipsy uyu haasi producer tips haasi producer how can you say tips producer how can you say tips abate mari handiti ezvinezvi tips yakatenga kamotikari kanga nenyaya yemari yestudio yayo waizi ufuchi zvazvinewo hedu nesu but nyaya yangu inini kuYala Nation ndoda kuti Yala Nation idzokere payanga iri waizi vaite zvinhu chaizvo koino kudzokera sei makatiza kutotiza handidimeta kuti isimuke kutiza kwedu watotoda this means pane something chanetsa waizi hatingatize handisiri ndega ndakatiza dai ndiri ndega ndobumaita amfana neproblem takatiza more than 20 artists vakabuda paya saka ndiri kuti with all respect mambo Yala waizi vanhu vanotonakirwa nemaworks hatiti makatoti inspire waizi saka munoti manhamba mangana ndoima ndichitosimbisa waizi but pakanganiswa katinotaonesana type because mudhara imi mukaporonga mudhara muri wangu ndokusiye muchiporonga zvinobuda hazvibudi maiziya saka ndo nyaya yangu handina kutuka ini handina kutuka ndokuti chakadai but takangotaurawo kuti aiwa varume chinhu ichi takachimbochiziva chine mutsindo iwe tisi taifamba mumaraunds meme chinyasonzwa sini rari rinyasotaurwa zvichionzi aya sini rasumuka but sini rasumuka sini raparara takatarisa tiripo zvaizouya kuti zvinhu zvaitukisa isusu because taitonzwa vanhu vachitaura uno vanhu vachitoudza kuti waizi saka aiwa Yala Nation yapo ngatimboendei pamberi sikaura ichi zvegore rinori mune maworks amunawo here amuda kuzoburitsa pamberi apa atakamirirawo kunzoko isusu semafanzi ya zvegore rineri mudhara basa tichabata haikuna zvemafanis waizi haikuna zvemajokes ipapo tinoshingirirawo hatizvigone zvizi hatingavimbise kuti tinozvigona but tinozvingavarira and we are going to bring expensive still vachida vasingade mukuzvida mukusazvida mukurwadza mukudzimba mukutukwa mukushorwa but zivai kuti hatingavimbise kuti kuri kuuya tiri kuunza pasi reketa sei but pachauya pari kuuya grosari muchange mune zvinhu zvakawanda madrinki machichichi waizi tichangombereruka
semapenzi sembwa mpengo mavideos manyowani ya ndozvinodiwa aihopa musotengesa zvigunwe because mune post yenyu yakabuda muchinzi mauta zvekutengesa zvigunwe kuti muite mbiri ngoma ndodzifira chinenge chisoja takapikira unomboziva kuti dai vanhu havaiziva kuti tinonetsekana sei kuti zvinhu zvavo zvavanoda izvi zvizonzi zvasvika pazvayo haisi nyore ini ndichitori kuchikoro nembofunga kuti dhanzi kungopedza chikoro nekupinda mustudio nekutosainwa nekudaizi but there is a lot zvatinosangana nazvo but tinongotendawo Mwari kuti aiwa ndo matapatayewo ipapo nemafos panobuda zvinhu zvakawanda mudare waiziva zvisina kuitwa nezvakaitwa vanonyorawo vachinyora but kuuya kwatatoita kuti tisina information yese because tisi tiri kutaura nemuromo wedu but musanyanye futi kubhiliva nezvo zvinenge zvakanyorwa nevanhu waiziva because inini mandiona mudara zvigunwe zvangu izvi zvakakwana saka kana ivo vachinyora kuti ndakatengesa zvigunwe ndine zvigunwe zvakakwana zviri kureva kuti kudii ipapo mai hatizoziva mai kuti zvino chimbonyazofambiswa sei paindaneti aiwa airipo Mr. Didzaman amene kuti mune zvimwe zvekutaura here satavharisa inini unongo hatingazongobveka sinamboroka freestyle munombo tsemune zvenyu freestyle timbonzwa kuti tinorigona haufa vakuru vedare iwe nchibva nekumbare vachati kuda kwaMwari Mwari hatoreka torero kakadai kana mati kuda kwaMwari isusu watimbokupikisai nyama ichaenda muvhu ndiko kuchekwa kweguvhu usazogara uri ivhu kune bhaibheri missing again paita vinarau paita mariro paita vinarau paita mariro tsaungana chembere dzemasambia tavakupa muonekedzo waiyei takanga tiri tese nezuro chaiyo takanga tiri tese zvizhinji zvataivimbisana kuti tichaita nyama nemweya zviri zvese tingazive zvese asi hakuna anoziva ramangwana patiri tese chishuwo kuramba tiri pamwe chete tochemera ngirozi tichenge paita vinarau oyo hama wana aiwa big up yourself aiwa maita bo Mr. Didzaman yeah man sharp